takabatikana zvakanyanyisa. Tikafollowa tichiramba tichiona simba rashe zvaaita. Tikasvika pakutora phone number dzasekuru Tashu paYouTube. Tikati toda kutombokuendawo ikoko kwasekuru Tashu. Sisi wamunhu tanga tanetsa nekufamba kubva 2012 tichingofamba. Tomboita so sumudza gwanja rudyi toni. Sumudza ruoko rako rokurudyi. Udabwera namutenda pano? Pano wakauya nemurwere here? Hongu ndakauya namai wangu anorwara nepfungwa. Iwe apa mama wako achiri kupenga iwe pinango ndomuno nanzeru. Ndikareva kuti Dick umukumbuka chani? Hanzi kutaura kuno amai vako handisi kukwanisa kuvabvunza semunhu ane pfungwa dziri kukanganisika. Iwewe ndiwe mutano wandingakwanisa kubvunza ukandidavira. Ndakataura nezvezita rekuti Dick, pfungwa dzako dzinofungei? Dzinofunga baba wangu, stepfather wangu. Baba wechiwiri? Ndiwo baba wechiviri ka. Apa ndikayangana muntu aita ngati muntu wachiruzi. Hanzi ndikacherechedza munhu anonzi Dick uyu munhu wechirudzi ka uyu. Munhu wechirudzi. Mama wako acharuboni? Amai ako acho ari kupi? Unani dzimwe hama dzako dzauya nadzo? Ndine munin'ina wamama wangu ndienda kunovatora. Ukupenga? Uri kupenga here? Unoziva sei kuti kupenga? Amuna nyama dzakangopesana. Uda chimbo chipi wakuimbira utamba? Chimbo. Varati? Akita kubuda nzeyodzo. Zakuta kubuda nzeyodzo? Iwe, mbani wako? Ndimai, iwe, mbani wako? Disisi. Iwe Susai, ndikarewa Emmanuel ndiani? Hanzi nayo Susai ndikabvunza zitaita kuti Emmanuel ndiani? Murume wokutanga. Wokutanga? Ndiadamba kukwatira? Ndiyakanga tanga kuroora kwawo. Ukanati wakupenga? Usati wakupenga. Udazapengera kwa Dick? Wakazotanga kupenga wakune mumwe murume anonzi Dick. Asi imva nkani darewewa nkani kuti iwe pana marombo aifuna kubata kwa iwe nkani idafika kumwi kwako? Asi inzwa nhasi uno muzukuru. Kubva paukatanga iwewe kupenga. Wakatanga kupenga wakuchiita semunhu ari kusvikirwa nekamudzimu. Kusvikira murume wako akazonoreva shoko here kumusha kwako. Ndizvo here zvakaitika apa muzukuru? Ini kuzozviti ndizvirondedzere zvandinetsa baba wangu ari mupenyu. Baba wako wanga ari wapenyu? Wakatosvika ikoko. Vazukuru, imimi mwana wacho nemunin'ina wacho. Ndimi muri kukwanisa kunzwisisa zvekutaura nasekuru ndizvo here? Ana makore mangani achipenga? Kusvika pari zvino ane makore mangani achipenga? 12. Ndikarapa munoita sei? Hai ndakamurapa uyu munoita sei? Sekuru makatirapirawo tinongotenda ka. Sumuka mbotamba, sumuka empengo. Ngori wano. Sisa sumuka. Sisa yanzimbo sumuka mbotamba. Miyasona ndendekedi. Hai ndoda kunatsa kuona kuti uri kupenga here kana kuti ngozi iri pauri here kuti ndione kuti unogona kurapika here. Mbotamba zvadai. Zvakanaka zvakadaro. Wauya nyama vuvu mudengune. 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 Nyama vuvu mudengune. Nyama vuvu mudengune. Nyama vuvu mudengune. Nyama
Imwe mubona huyu? Ani muri kuona ere uyu muzukuru wangu uyu? Pana mpepo yakararanda na marombo pomwe. Zvanzi pari muzukuru uyu pane mhepo yemudzimu uripo mudzimu, asi pazoita mhepo dzengozi zvekare dziripo pari. Paufamidya wao wanataza kukonza zvintu. Padzinza ravo pakubata kwakaita mudzimu apa pane muzukuru anozvisuisai uyu. Pakubata kwakaita mudzimu hauna kunatsogadziriswa kwazvo kwazvo mudzimu uri pamuzukuru uyu. Stofu yao ndechao. Hapa parangani cha vivirondi tutu. Zvanzi nasekuru mudzimu uripo pamuzukuru uyu. Wakabata achigara kumurume wake, asi murume wake haana kuziisa vabereki vake nezvemudzimu. Murume aiva muchawa, akabva ashereketa mudzimu, akatanga kugadzisa mudzimu wega achiutsipika, achitora ngozi dzekwake achidziisa pamudzimu, saka mudzimu wapfekwa nengozi. Nekudaro hanzi nekudzinza kwakewo zvekare iye suicide, baba vake vakauraya munhu. Kune ngozi zvekare, hanzi nhau iye ngozi yakaparwa nababa vake suicide, munoiziva here vazukuru? Hanzi natsotsanangura nezvengozi yacho kuti yakaparwa nani, ndiani akapondwa, makazodii zvikazosvika pakudii. Ndinawire tikandoti ndiri mudiki, but anotonzi ndiwe vandikuziva ndiwe chiterera. Vanonzi wakanetsana nyaya hanzi munhu yakasvika achitimuka. Wauri kuziva ndiwe ngozi ikaparwa yenumber 3. Zvakanaka taurisa. Hanzi wakanetsana munhu yakasvika achitibuda mukadzi wangu. Ndokubva wanetsana waimwawawa. Saka pawaimwawawa wanetsana nemunhu yendo pawakatanga kurwisana nemunhu. Ari ani aibvisa? Baba vako akabereka ndiwe akabereka suicide. Wanetsana ndipo wakatora banga wabva umanya kumba. Pawakatora banga wakanosvika kunomubaya munhu. Wamubaya akabva atongofira ipapo wachibva wasungwa kuenda kujeri. Iyoyo ndiyo andinoziva. Akari mutsoroba ndikuona. Hanzi munhu wachanga ari musoja kawa? Sankhani ndiyakuipa. Hanzi saka nhau iyoyo yakaipa. Chani chitazochitika adaripira ilani. Hanzi chii chamakazoita pangozi iyoyo sekuziva kwako, yakabhadharwa here, yakaitwa sei? Zvakaitika wari kumurume wavo wakauya wachibata iwavo vasingozivi. Ndokubva watorana nababa nehanzvadzi sina handina kuenda ikoko. Wasvika wakasvika wachida kubhadhara naikoko, aiziva izvozvo murume wavo iwavo. Wasvika vanhu waridzi wacho wakabva waramba wakati hatisati taziva ngozi ina yako kubhadhara yega isu tisingazvizive mumusha medu. Saka zvikunzi mombe yakasiva yasungirirwa padanda naivavo vaiziva zvaungwari ikoko. Murume wavo ivava? Murume wavo nanababa wakaenda wese. Wasvika wakasungirira mombe ipapai, hatina kuzoziva kusakatika kwemombe yacho kuti yakazofambawo sei, sezvo hazvainzwisisika nokuti vaibatawo mudzimu izvo zvaibata zvakawanda. Saka akati kangosiyiwa mombe ndopakapererwa mombe, asi takafamba tiri kunzi mombe hamuna chamakabhata. Paribe rinomudangosiya patengo. Hanzi hongu ichokwadi, hapana kuripwa ngozi apa, nekuti panoripwa ngozi inotambirwa miripo yacho mudzinza, yoteketerwawo kumidzimu yekwavo kuti isunungure kumhuri yainenge ichitambudza. Saka izvozvo hazvina kuitwa. Mombe makangosiya mangoisungira pamuti pasango, makaisiya ikazongodamburawo tambo ikaenda ikazviraramirawo ikangoitawo mombe yesango. Saka mombe haina kutambirwa mumusha. Sankani yano ifuna kuita zvinhu riveridade kuti zvinhu zvikada mabwino. Saka nhau yenyu munoda kuti mubatsiridzwe kwazvo kwazvo, asi pane dambudziko guru
riri pakuti murume wake uyo ndiye akamukanganisa, akaona kuti paita mudzimu wakanaka wakabata apa. Saka akatsipika mudzimu, akazotora ngozi dzemumusha make akaisa ipapo, uyezve akamutsa ngozi dzemukati medzinza rake suicide akadzigadza zvekare ipapo apa ishandiswa mishonga yake chichawo, zvichiburikidza nababa venyu zvikanzi vakanga vakapiwa mushonga nemukwasha wavo yanonzi DQ kuti vapuse vapfave vabvume kuteerera zvaanoda. Saka apa tifuna kuyamba kuvatatari mama kuti zviro zvemari. Nekudaro tichatanga kurapa amai venyu ava, wanzwa muzukuru. Tichatanga kuvarapa kuti vapore zviitiko zvikuitika pavari zvipere kuburikidza newe zvekare nasekuru tichakurapawo mbereko iri kunetsa pauri, tichakuvakira imba. Una makore mangani? Hanzi une makore mangani? 32. Una vana vangani? Une vana vangani? Tango yangu. Chii chiri kunyanya kunetsa? Handitozivewo sekuru. Ukaswara pashi? Hanzi uri kushaya varume here vekuti uite navo mhuri? Kwaiti handisi kushaya sekuru, asi imba yacho iri kutonetsa nekuda kwekuti handina bereko. Unaita nyumba zingasi? Hanzi wakaita dzimba ngani? Ndakaita imwe chete. Ikamara? Yakaparara. Hongu. Apa ungogara? Ndiko zvino wakangogara wega? Ndakangogarawo nevanokwandidzana. Apa tifuna kuti muchite 7 dia muri pano namama wano. Nekudaro ndoda kuti muite 7 days muri pano naamai venyu ava ndichivarapa. Asi pano ndifuna rinoputa. Asi panguva yamuri kugara panapa 7 days handidi chihure pano. Ukumba mumwe wacho? Yo munin'ina womurwere uri kunzwa. 7 days dzamuchaita muchigara pano muchirapirwa hama yenyu. Newe wembereko uchirapwa pano hanyasekuru pano handidi chihure. Ukumba mumwe wacho? Yo munin'ina wasuisai uri kuzvinzwa. Ndikayang'ana tsipe yangu udaimisana kumuseko kuna nagonyambira kundifuna nezvokuti udzonge ukwaza vana vanga vana muparanji. Hai ndakadzvasa pagirazi rangu handisida kuzokuona uchimira nevakomana vangu panapa, handisi kuda. Unozokwadza vazukuru vangu ndozvarova panapa nenyaya yekuti vamira nemi vakuita ruchiva, handidi ya zvakanaka. Saka hanzi handidi kuti girazi rangu rozondiudza kuti mambenge muchimisana muzvikona kana kurodhu. Ukabwera panyamba zifambira chinhu chimwe chete sadriver ambulance. Hanzi nasekuru kana wauya pan'anga kuzorapwa fambira chinhu chimwe chete sekurapwa ufanana nadriver weambulance anokufambira one thing, kungotakura murwere chete. Ungafara? Marizwa shoko ere? Atakure mapassenger road. Nawo kuti wafambira matenda mankwara muzaona rini kunge dakuuzani nangofara namozi. Ukapaswa mankwara pano penango upita mashobheri, penango umpachita zvachani, ukapaswa mankwara chimbozhurira uyamba ufika kumui, uzayamba kupita kwako kuchita uyamba siya mankwara pamui. Zvanzi nasekuru ndikuda kukuudzai chimwe chinhu chandinoda kuti mubatisise mose pano vazukuru. Kana maya pano nematambudziko maya kuzorapwa, zivai kuti maya kuzorapwa nematambudziko enyu, handitika. Saka kana mapiwa mishonga pano, wanzi mushonga wako unoushandisa nenzira yakadai. Famba nemushonga wako kusvika kumba unoshandisa mushonga wako, kusiya warongedza mushonga kumba. Kwete kuti mushonga wako woisa mukapesi kako, wakumboguridzira uchiona na baba munini Francis, muchimboenda kumabooking, muchimboenda kumabhawa, muchienda kupi kunoita mamwe mafaro mamwe yerudo aya. Sekuru vari kuzviramba. Hanzi zvinorerutsa mishonga yavo inopera simba, haizobata basa. Therefore, munenge makuzoti sekuru tazvagone kurapai. Murimi marerutsa mishonga. Kana ukapasiwa mankwara kuti ufuna kuti mankwara ukasambe 7 dia uchemere familia yako ibwere, yokupasiwa mankwara kusambira pano uchifuna nini? Chero wakapiwa mushonga ukanzi mushonga uyu unoushandisa nenzira yakati ugone kutaura nehama dzako dzigone kuya kumatare kuzobatsirwa. Ibva pano mushonga haugezerwe pano. Enda kumba unogezera mushonga wako kumba unoushandisira kumba, oita zvawaudzwa nasekuru. Kunyange ukanzi mushonga ndewekukurapa unoudya nenzira yakati haubikirwe bota pano, uchiudya pano kuti upedze 3, 4, 5 days dzako pano kwete. Pano panouya varwere vakawanda vakasiyana, inzvimbo iri kusara zvirwere. Iwo pawo kuti wakuda kurapa chirwere uri pano, chenjera uchatora zvirwere zviri kusiyiwa nevamwe. Muntu wandireva kuti iwe kana pano ndwange chidzota ari pano. Kusiya kwemunhu wandinotaura sekutaura kwandaita kune vazukuru vana suicide, ndowandati vachadya mushonga for 7 days vari pano. Saka ndikakutsanangura kuti iwewe uchadya mishonga yako uri pano, ndiwo wandinotendera. Wandinopa mishonga mumwe wese kuti inoshandiswa mishonga kumazuva akati, mishonga inoshandisirwa kumba kwenyu. Mazvinzwa vazukuru? Chabe. Zvakanaka, ndatenda. Anango wese ndakusira nkani kwa rapashi tisakumana
kutseru kuenda kuzina wamwe enda zako ndiwe uneiwe kaenda kuenda kuna iwe sumuka yenye mwende kuna kuenda biangu